material for the toilets. For the toilet. Yeah. For the toilet. Kana. Pasi nedondo. Pasi. Pasi maiwa adorora mudondo. Pasi. Saka uya kuno one. Made all over the people. Pfuhwa. We are paid in a babaru. What was it? What does it in? Jais. Pfuhwa for the youth? Abu. Mariwa we ever to the baby. It's so Mariwa got 3 kids today. Say, guys, oh my goodness, for the people, I am so excited. Murikuona kumashire kwedu zviri kuitika. Munazvibona apa kitchen for the people. Yamira nasi tina baba Ruva na mai Ruva for the people. Icho. Keke. Saka zviripo ndezvekuti for the past 3 days sakamboti affectiwe nenhau yekuti Verisa anga ambota sit down for the people nemhaka yekuti yayambofa zvinhu zvakawanda saka for the past 3 days they said tasingakwanisi kudocumenta anything, tasingakwanisi zvakare kukupai recent updates. Nekuda kwaizvozvo takazotanga kubatsirwa nanonzi baba Quincy vane mukadzi wavo anonzi mai Quincy zvakare kwandogarawo kwarare uko ndo vanga vachimanya vandakazokumbira kuti vanga vachibatsira kunditengera maparts nekuti masvingo anga ashayikwa tichindonomacollecta na 4 AM kumasvingo saka taingotamira mabhazi aya anoenda zvishavane tozonocollecta zvakare. And tichitenda mwana waMadam Jaravani ndiye akanga achindiperekedza because it's not easy kumuka na 4 AM every day uri munhu womukadzi woga. Saka Madam Jaravani vakanditendera kuti ndiperekedzwe nemwana wavo. Ndoda kuzvitenda, ngatimbotendai, haisi nyore. Apa munofamba takati tichifamba singaiti mumasvingo macho nemakumbo aya ndakasvika pakugomberwa kana neniwo zvakare. Asi donzvo riripo ndere material for the toilet. It's off. For the toilet. Yeah. For the toilet. Kana. Pasi nedondo. Pasi. Pasi maiwa adorora mudondo. Saka uya kuno one. Zvikanzi nevanhu. No. Toilet inenge nemazenge. Ndo amuri kuona apa. Unoredza mazenge. Ndo mazenge iyo ipipe yechi toilet. Saka apa rori ndo yamaona yatauya nayo tangoshandisa vachinoda zvakare saka vafana kudzikisa. Then apo iri made all over the people. Pfuhwa. We are paid in a babaru. What was it? What does it in? Jais. Pfuhwa for the youth? Abu. Toilet you. Aye. Ini ndafara nezviri kuitikawo izvi zviwo zvosewo kubvawo kudzimba nekitchen zvose neteletiwo nemidziyo iri kungouyavo iyi
kubva mapfiwa munesimbiwo nenhungowo zveteletiwo handiri kufara chaizvo kunyanya kutenda na bhridha wedu. Amen. Haya ndo vari kutobatsira kutoti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Naye apa tiri kufara chaizvo. Idzo imeshwa ina moto zvimwe zvinhu zvenyu apa. Chipikiri powder dzaita chituka idzo. Then DPC. Sekuru mnazviwa yasireko. Saka sekuru nambuya tatinga vambogara pasi kuda vakanyara vazorore inhungo iyi yamunoona iyi neimeshwa yenhangiplani yetoilet taenda kumasemende for the people. For the people. Esho. Unazodei uyapaduze zedzi uyaenda fara chimbochinama chakadai indakurembishana. Show them uye sekuru ndafara for the people. We are giving them a genuine. Here, the para. Oh, yeah, the para. Do you the para? Oh,